Chamaro chipa pana pandukuda mwari we better afambinewe. Mwari achaisa fast track. Inenge ya Jonah. Jonah anonzi akavaka chimba chake ndokubva wanda zuva. Ari ipapo zvinonzi mwari akatanga kumeresa muti. Ipapo kwete mangwana. Jonah akada kutiza sokuti chakuda kubuda painyoka here haizi nyoka. Ndokuona muti uchitwasanuka kubuda pasi. Same minute iyoyo Jonah anonzi ndokubva agara pasi pemumvuri. Ipapo handa kuda mwari wechiripo ripotyo. Gore rinouya kure ranhasi ngarudzira mangwana. Ramangwana ngarudzira mangwana acho. Svondo rino ngarudzira svondo rinouya kuti uya abuda akadaro ushu.